Munyaya yedu. We are live, by the way, on Facebook. You can join the conversation and watch on the Skype and Facebook page. Kwai simba reruzivo, Evangelist, taurai nesu. Tinotenda zvikuru. Thank you so much. Makadiko Zimbabwe? Mwari vakuitirei nyasha. Let me just start neprayer. Father, we thank you for such a time and opportunity to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. Amen. Chada nditaure kukosha kweruzivo. Hosea 4:6 inoti, "My people perish for lack of knowledge." So chinhu chiri chine more value mukunamata kuti munhu ave neruzivo. Maybe the challenge yatinayo ndeyekuti people vanoda kuparidzirwa. We preach for people to believe, but we teach for people to learn. So the challenge yatinayo sometimes ndeyekuti people, they want the preaching and they don't like the teaching. But the teaching can build you, but the preaching ndeyekuti you just believe. Preaching yakafanira kuti Mwari vanogona izvi, Mwari vanoita izvi, Mwari vanokuda nekudii. That's preaching. We preach for people to believe, but chinogrounda munhu nekuva strong mukunamata nemukukura iteaching. So Bible rinoti Jesu wakafamba, he was preaching and teaching the word. So the challenge yatinayo ndeyekuti the teaching haimo muvanhu zvakanyanya. I'll read First Samuel chapter 17 verse 16. Bible rinoti, for 40 days Goliath, in the morning and in the evening, waiuya and stood his ground achithreatena the people of Israel. Imagine an enemy haana munhu waauraya, but for 40 days ane information yaaisa muvanhu. Chatanga kufa muvanhu information, iknowledge, nekuda kwekuti vanhu vanga vakufocusa much on Goliath and less on knowing kuti ndivanani muna Mwari uye Mwari ari rutivi rwavo, kusvika pazoita step in a boy called David ane information yaMwari wekwaIsraeri, kugona kwake nekuita kwake. So the challenge yatinayo sometimes ndeyekuti we lack knowledge, nekuti hatina kuisa value pakudzidza. You can see munhu kuchechi chaiko ane makore kana atone chigaro muchechi, but asina Bible. Ah, kana Bible akava naro, haana notebook, which means anoenjoya the preaching, but he does not want to learn kuteaching side, nekuda kwekuti hazvimo muvanhu, haisi nature yevanhu. But munhu kuti akure uye nekuziva zvinhu zveupenyu, unotoda information, the right information, valid information for you to stand and do things. Information ikashayikwa, zvikuru sei kuziva kuti umborani kana wagamuchira Kristu, umborani muna Mwari, unogona kuitei, une nyasha dzipi nezvakaitwa mauri. Saka most of the times ndeyekuti tine information yezvakatisurrounda, hatina information yezvatiri. We don't know ourselves in him, but tino information zvinhu zvakawanda zvemunyika, zveeconomy, zvebhora, zvechi, but information imboziva kuti inini mborani, ndakauya panyika kuzodii, purpose yaMwari, destiny yangu chii, izvozvo muvanhu hazvimo. Saka Goliath wakathreatena vanhu vasiri supposed kunge vachithreatenwa for 40 days, but vanhu vakamupa that room, vakamupa that room. Ukacreata a room mulife mako yekuti you learn much outside, woshayiwa a room yekuti unodzidza iwo zvauri nekuziva kuti Mwari wakakuitirei. There are times yekuti unokundikana muarea yaunofanira kunge uri successful, because time yakanetsa Goliath itime yekuti Saul was ruling. He was the leader wokwaIsrael and he was gifted to deal with Goliath, nokuti Mwari havatendere kuti chinouya kwauri chiuye chichikukunda. You are wired and designed kuti chaunosangana nacho une grace to overcome, but ndokunge wakuziva kuti iwe umborani. So as a Benjamite, First Chronicles 12:2 inoti the Benjamites were gifted to throw stones. They were gifted to throw stones, and chakauraya Goliath idombo rakakandwa naDavid. Yet David was not gifted. He was not gifted to throw stones. Matestimony aDavid anotaridza kuti akauraya bere, akauraya shumba, kwete nematombo, fighting, but this time ari kufesa munhu anoda kutemwa nedombo. So the hint or the tip akaitora kupi? Wakangostarta kuti wacho ari kutadza kuuraya Goliath ari gifted muarea ipi? Nekuda kwekuti gift yauinayo yakadesignwa naMwari kuti ikuite an overcomer pachallenge yaunosangana nayo. So David, tip yake yekutaura yeGoliath, it was through Saul, who was failing. So sometimes people who are failing, they are the right people, vari designed, vari gifted and wired kuti vave successful in life, but nekuda kwekuti havana kutsvaka kuziva kuti vambori anani, vanogonei, vanozivei, sei Mwari wakatendera kuti vapinde musituation idzodzo. So nyaya yeknowledge ikashayikwa munhu, ruzivo rukashayikwa mumunhu, munhu anogona kukundikana muarea yaari suppose kukunda, nekuda kwekuti vazhinji kana patinouya kuchechi, vanhu vanoda kunamatirwa. Kunamatirwa kuri right, but kunamata uye nekudzidza kwakanakisa. I've seen people kunge pachallenge yeissue yepoverty. Munoziva here kuti prayer haidzinge nhamo? Prayer inodzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. So when people don't know how Take to that work, again. Prayer Yeah, prayer haidzinge nhamo. Haidzinge nhamo. Inodzinga mweya wenhamo, but chinodzinga nhamo is what you do. Nekuda kwekuti ukanamatirwa dhimoni repoverty rikaenda, iwe ukasahodha, ukasatengesa, unoita nhamo usina mweya wetsvina, nekuda kwekuti iwe wacho hauna kuzova neteaching yekuzoti chinopedza nhamo nechinodzinga mweya wenhamo, two subjects dzakasiyana. So the church now ine challenge yekuti people are migrating, vari kutra kutransfer, vari kuchinja machechi. Uku kuri powerful, ndakuenda kunonamatirwa. Kubatwa musoro usina kubatwa mukati memusoro ihalfway deliverance, nekuda kwekuti kubatwa musoro uri kunamatirwa, kubatwa mukati memusoro uri kupiwa information inoita kuti uve nestrength and stand and do things. Saka muchaona kuti nekuda kwemasituations nekuoma kweupenyu, vanhu vanonyanyoda kubatwa musoro wacho, vanotoda kunamatirwa, vanhu vanotoda kuti dai mufundisi aita zvakati, aita zvakati. But nyaya hombe ndeyekuti people must give time, ngavazvipe nguva yekugona kugara pasi vachidzidza, vachigona kuziva kuti izvi zvinofambiswa sei, izvi zvinoitwa sei, izvi zvinoitwa sei, nekuda kwekuti life iri practical. Although life iri spiritual, but the other side yacho iri practical. That's why I always tell people, we are not heavenly minded to be earthly useless. We are heavenly minded to dominate earth, which means tine information yatinofanira kuita acquire on the ground, yatinotofanirwa kushanda nayo kuti zvitiitire zvakanaka. I'll give you an example. Tikaita crusade, we believe, I believe in the God of miracles, vanhu vese vanotenda minana yaMwari, but ndikati vanhu hendi kunamatirei, pakauya munhu ndikamubata musoro ndikati, "From today be an engineer or be a doctor," munhu yenyangwe ane kutenda kuri maari, pane kakudoubta kanopinda maari kekuda kungoziva kuti, "Ah, mana usina kana grade 4, grade 7, be engineer hazviite." Kuda kuti une information yaunoziva naturally kuti kana pakauya chinhu chiri empowerment spiritually, pane hindrance inobva nekunatural side, nokuti pane zvinoda kudzidzwa nekuti zviitwe kuti masuo azaruke muupenyu. So the challenge of the church today, we lack knowledge. Knowledge haisi papreaching, knowledge iri pateaching. Knowledge yekupreaching ndeyekuti Mwari unogona, handirambe ndakadaro, upenyu hunochinja, ndo yakazara muvanhu. But kuti ini Takasumuka tichireceive. Evangelist, I receive. Kuti ini ndichagonei hazvina kuudzwa munhu. Akangoudzwa kunzi Mwari anogona, kuramba wakadaro, gore rino nderako. I always tell people, matheme ari right, gore rino nderako, but mugore racho unenge uchiitei mugore rako racho? Because kana usina zvauri kuita mugore iroro, theme haimbokupa chinhu. Theme yataurwa rikanzi gore rino nderako, be fruitful, multiply, gore riri gore remultiplication. Multiplication is very tricky. Anything, any number, any figure times zero ndizero. Kana pakadeclarewa makomborero million, as long usina chauri kuita, hapana chinobuda. At the end unochinja church. But one thing I know, chandakadiscover, munhu akachinja church haachinje bhaibheri raaishandisa, kureva kuti ari kutoratidza kuti ndini ndiri dofo zvangu, information iripo, but ndine nharo, ndinongofungidzira kuti pamwe pane chechi iri special. The special thing pakunamata Mwari is for you to get information, kuva neruzivo. Jesu wakakunda Satani, aitaura achiti zvakanyorwa zvichinzi, a written word. Kureva kuti Jesu ari Mwari, mweya washe uri pamusoro pake, kuverenga haana kuregera, nekuda kwekuti aikota zvakanyorwa zvichinzi. The devil chakamuita scare, chikamubvisa pana Jesu, kudeala nemunhu ane information, knowledge iri mumunhu. Saka vamwe vazhinji vanofunga kuti aiwa, ukada ndezvemafundisi zvekutsvaga kuverenga bhaibheri nekuda kuziva nekuda kudii. Aa, mufunge, munoziva here kuti kuverenga bhaibheri chido, hachisi chipo? Chipo kuzorinzwisisa in a deeper way to teach, but for you to learn unofanira kunge une chido. Saka vazhinji zvimwe zvinhu zvanofunga kuti chipo, hachisi chipo, chido. Kutoverenga bhaibheri chitori chido, ichoice, but vazhinji vanokuti, "Ah, ndezvemabhaibheri, ndezvemafundisi because vane zvipo zvacho." No, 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 no. The church must come to a level yekuti munhu anofanirwa kunzwa nzara nenyota yekuda kudzidza, kunzwa nzara nenyota yekuda kuacquire information, nekuda kwakuti kana Mwari achiti vanhu vangu vaparara, istatement yekuti akatobvuma Mwari kuti uri wangu, but ari kubvuma futi kuti pachikwata chiri kuparara uripo. Saka sei Mwari asiri kudefenda vake? Wow. Because the statement is very challenging kana achiti vanhu My vangu people. vaparara, my Haana people. kuti those people in the world. Hanzi my people. Vangu. But sei asiri kubatikana Mwari uyu kuti ndevangu, I must defend them? Ari kuti aiwa, there is a role to play, they must acquire knowledge. Vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kureva kuti zivo inotsvagwa newe munhu. Mwari vanoziva, but chavaa kuziva ndechekuti hauzivi, saka uchiparara. Saka statement rekuti hamunoti Mwari haazive here, it's true. Mwari anotoziva kuti hauzivi and anotoziva kuti uri kuparara. So which means there is a role to play. You must acquire knowledge. Waita acquire knowledge and you must know what to do. Dambudziko redu rikangogadzirisika pateaching, muchaona kuti the preaching yacho inobva yava nemaresults, because preaching yekunzi upenyu hwako haurambe wakadaro, Mwari ane tsitsi newe, ane nyasha newe, haimbofa yakava effective usina teaching yekuti zvava netsitsi neni, upenyu hwangu kuti huchinje, inini wacho ndoitawo sei semunhu. Saka dambudziko remunhu kazhinji rinongopedzwa kana adiscover zviri maari. For example, Adam was lonely in the garden. Mwari vakatsvaka mubatsiri kumwe kwese, ndokubva vashayiwa. Bhaibheri ndokubva rati, asi vakamuvhura parutivi rwake, vakatora mbabvu yake, which means solution yedambudziko remunhu yakawanikwa mumunhu ane dambudziko. So dzimwe nguva dambudziko rauinaro ipicture yekuti ndione answer yacho iri hidden in you. So Bible rinobva rati, "And God opened the side." Mwari vakavhura parutivi, vakatora mbabvu, kurati there is something in you that can help you. Pese pauri kutsvaga help from outside, learn to kumbotarisa mauri kuti sei Mwari vakandisika, vakandiisa munyika yeZimbabwe, mumhuri yandakakurira yakadai, munzvimbo yakadai, ndikasangana nevabereki vakadai, hama dzakadai. Sei? Because zvese zvaunofungira kuti madisadvantages inyaya yekuti uri kushanda nazvo neoutside knowledge. But ukatsvaka information inside, Mwari une zvikonzero. Mwari unoviga zvinokosha mumudziyo wevhu. So munhu akatsvaka knowledge, akatsvaka information. Saka Goliati chaakaita, haana munhu waakauraya. Goliati akaisa information muvanhu. Power reinformation nderina chinhu chaunonzwa kuseni nemanheru becomes part of you, even usingachifarire. Even song yausingade ikaridzwa kwenguva refu, inoita hit mauri. Why? Because ndo chinhu chauri kuramba uchiresa. So for 40 days, Bible rangu ratoti in the morning muchingomuka, muna Mr Goliath vari kupopota. Manheru mada kundorara, message yaMr Goliath yekurara vachiti nayo. Hamusi chinhu. Right, saka unomuka uchinzi hausi chinhu, worara uchinzi hausi chinhu. Panokwana 40 days, unenge wakutotaura wega kuti shuwa handisi chinhu. Why? Nekuda kwekuti ndo zvawatenda, ndo zvawaudzwa, ndo zvawararama, ndo information yaitwa pass on to you every day reupenyu hwako. Zvoreva kuti pari kungoita step in David. Number one advantage yaDavid, haana 40 days dzaakaspenda achinzwa zviri useless. That's powerful. Yeah, he's a new, Anga asipo. Anga asipo, is a new guy in the camp. Hey. Saka sometimes mulife, munhu anokuudza makuhwa ndiari more dangerous, because zvimwe zvinotaurwa usipo zvikasasvika kwauri, it's not a problem. Saka pamwe pacho paunozobuilda hasha nekuzodii, une munhu akuudza imwe information iri dangerous. So information yaGoliath yekuti hamuna zvamunoita, varanda vaSauro, hamundikunde, yakapinda munzeve dzevanhu, vakairarama. A new guy asina information iyo akangozvinzwa once, ndokubva azvichallenja. Kureva kuti you need a mind inokuudza kuti ndakutsvakawo information ine chekuita nezvangu, nezveupenyu hwangu. Nekuda kwekuti David unotoziva kuti Mwari uyu, ah, ndine matestimony, ane zvekukunda kwaakandipa. Mwari uyu ane simba, ane nyasha. So akasvika paextent yekuti kutungamirira kwaiita Israel, he was not the one now leading Israel. The one who was leading Israel patime yakauya David mucamp, it was Goliath. Nekuda kwekuti Saul aishanda neinformation yaGoliath, akatoti, "Aiwa, Goliath imhari yakabva kudhara ichirwa. Goliath anozodai, anozodai." Kurati advert yaGoliath yanga iri within the camp of Israel. Instead yekuti camp of Israel itaure pamusoro paMwari nekugona kwake, vanga vaakutaura simba raGoliath nekukunda kwake nekugona kwake, to an extent yekuti so he was now a puppet kumessage. Ya, saka uchaona kuti vanhu vazhinji muupenyu anotaura zvaakataurwa, ende ndo zvaari kutotenda kuti asiri mabva kure, tingaitei, nyika ino haisi yedu, nekuzodii, nekuzodii. I always challenge people. Munhu vanoti, "Ah, takabva kuMalawi, kuti tingaitei muno?" MaChina akabva kuHong Kong. Distance haisi nyaya. Oh, uzoona kuti zvimwe zvaunenge uchi information yawakaudzwa kunzi hauna kwaunoenda, una chaunogona, ichocho ukangochitenda chete. Power ririmo mukurarama kubelief, kutenda. Zvinhu zvese zvaunotenda zvine simba, zvinova effective muupenyu hwako, kusvika wakutsvaka the right information, woburitsa zvisizvo mauri, woburitsa zvisizvo. Tiri vapfana teti, kana takubva kumusha tichiuya mutauni, so ndaiona miti ichimhanya. Saka ane information. Oza uri mudiki, kune zvinhu zvinofamba. Wakura, uzoona kuti hazvifambi. So there are times you need to grow. Une zvimwe zvinhu zvaunorespecta uchiti izvi zvinodai, zvinodai. Wazokura, uzoona kuti zvinhu izvi hazvidaro. Might can't kumaths ariko, but kuprimary level, waakusecondary level, might can ndo ega ega ariko, zvinowekeka. So there are levels in life dzekuti ukasaakwaya information, unoramba uchidzvanyirirwa, kwete nokuti vanhu vari kuda kukudzvanyirira, but uri type inodzvanyiririka. I will quote statement yaSteve Biko, a politician akafa kuSouth Africa long back during apartheid. Anoti, "The power of the oppressor is in the mind of the oppressed." Simba remudzvanyiriri riri mupfungwa dzemunhu ari kudzvanyiririka. So the devil works with that system. Eish. When you lack knowledge, you perish. The devil becomes powerful to you, not kuti ari powerful, But unomupa power nekuda kwekuti ari kusecha kuti unozivei. As long usingazivi, vanhu mugarden reEden, their downfall yakabva palack of knowledge, nekuti the devil anoti, "Ah, Mwari ari kutya kuti mukadya muti uyu munofanana." Yet they were created in the likeness and the image of God, which means there was no need for them to eat the tree, because already chavari kudyira kuti vafanane naye, even vasina kudya vakatofanana. So there are times yekuti ukashayiwa right information, the devil anoita party newe. He takes advantage of you. Ah, and mazuva ano it's very challenging kuti even kumachechi, even mapastor, even maprophets vakaziva kuti congregation haiziviwo Mwari, haina shoko rarinoziva, manipulation hainzvengeke kana une lack of knowledge. Ah, chitsotsi nokuti vakoma vaDavid, vaJoseph, havana kuziva kuti ndiJose ane chibage. That's why vaibhadhara. But chakaita kuti Joseph adzorere mari mumasaga, aiziva kuti these are brothers, they lack knowledge nangwe vane nzara. Saka generation yedu matine nzara and knowledge hatina futi, saka mari inoenda nemumasaga. Uchaona kuti tiri mugeneration kuti vanhu vanenge vachichema, "Ndakazovharwa navo, vakati vachandinamatira, ndakabvisa mari yakati, zvikazodai, zvikazodai, zvikadai." Munhu anobhadhara zvakabhadharwa nekuda kwekuti haazive kuti zvakabhadharwa. Ah, one day taigocha pamereki kwaya muchinda aitengesa mabhaibheri. Ah, bhaibheri taafarira pai, taavhura mukati, first page pandakarivhura ndakanaona rakanyorwa kunzi "Not for sale." Ah, manot for sale aitotengeswa, ende muchinda akatoatengesa manot for sale ayo. Saka ndakati, "Ah, ko muchinda sha ona zvakanyorwa mukati umu." Zvanzi, "Ah, vakapiwa, kune vakatanga kupiwa mabhuku iwaya, ndoana not for sale kana vakuna kutotengeserana." So isi kuti kune zvinhu zvisingatengeswe zvinotengwa ya nekuda kwekuti kana usina knowledge, kana usina ruzivo, the devil takes advantage of you. So church now yakamira papreaching, church iri kulacka pateaching. Preaching for you to believe, teaching for you to stand, be grounded and do things in life. Saka challenge yatiinayo, knowledge yacho iyoyo manje haipo. Chaita kuti ishayikwe muchechi chii? Zvaunza manipulation, kudzvanyirwa kwevanhu, kutsikirwa. Saka uchaona kuti vanhu vazhinji mazuva ano havachanamata, kwete nokuti Satani anetsa, asi nokuti vakanetswa kuchechi. Bhaibheri rangu rinotaura richitiro, "Takurai joki rangu nokuti rakareruka," Matthew 11:29. Kureva kuti kana watakura zvaKristu, sign yekuti ndezvake, the burden must be light. But uchaona kuti mazuva ano zviri kurema, chechi inorema zvokutonyesera, kudenga kwacho kuri hakupindike, zviri kudiwa zvacho kuzodii, kuzodii. So ndakaudza vamwe ndikati, ukanzwa zvarema, usashingirire, bvunza kuti hamuna kuwedzera zvenyu here, muridzi akati zvakareruka. It must be light. Kunamata haisi hondo, kunamata mufaro, kunamata relationship yemunhu naMwari. But these days mamira nekuda kwekuti we lack knowledge, vanhu vanofunidza kuti, ha, kana wakuzodai so unenge tanga wakupanduka. Chingobvuma zvataurwa. Hazvina kuipa kuwirirana nezviri kuparidzwa, asi zvakanaka kuonesana kana zvisimamira zvakanaka. Black and White TV haina kupandukirwa necolour, yakangouya kuzongoudza vanhu kuti hashirt ndeyered. So there are times yekuti it's good to open up, toonesana zvokwadi, we move on as the church, vanhu zvoti upenyu huchiitira zvakanaka. Wow, Evangelist, nguva yedu ndo yakutirasikira. Alright. But ah, Evangelist Mparinga, simba reruzivo, ingoti hareruya. What a powerful teaching. Thank you so much, Evangelist. We really appreciate you. Kunoda kukubata ine any information yamungade kusharewo nevamwe, saka kuti kuti muende. All right, vanoona Facebook, my page, Evangelist Trymore Mparinga, also on WhatsApp 0772 914 701. 914 7. All right, then the mastreets ndirimo, mastreets, I also preach mastreets. Saka savanobata paWhatsApp nekuFacebook vanenge vane maupdates ekuti ndiri kupi. Anditi. Yes. I have matigonera. Thank you so much. We really, really appreciate you. And what a word that has been. Hanzi shoko ranga riine simba iri, just ma